Mira para meter a mão das. Mira para meter a mão das. Isso é chocolate. Manchata das vezes de chocolate. Ganha de levar para nós. Ganha manchata também nós. Morar em Maceió. Morar em Maceió. I'm sorry, mambo das. I'm sorry what. Madari weni. Zitandonzi namukombezi. Ndakamirira dzinza rekuachinga. Nyaya yangu iri pano ndeyekutorerwa nhaka inova ndo atakasiyiwa nemubereki baba, kuri iri lendi yatakasiyirwa pakashaya baba nababa vanonzi Charles Makaya. Charles Makaya anotiye akatengeserwa, bati takamuudza kuti lendi ndeyababa wedu. Chakaitika chacho ndechekuti chitanga mai wangu achisiwa na baba, takakurirapo hondo ikawapo, tikaenda tikambotiza hondo, tikadzoka tikapinda mukipi, tikabva mukipi vanhu vakaudzwa kuti dzokai pamaigara, shuwa tikadzoka panzvimbo pataigara. 1985 hanzvadzi yangu anova nhamba 3 kubva pandiri akada kubatira mabhinya pamba ipapo, nokuti nguva iyoyo shuwa kwangu tisati paita vanhu vakawandisa, uye tinogara padhuze nemakuwa. So zvadaro baba munini anga aisara pavana ndiye akataurira mama akati, iwe hona unoenda kubasa kuti, saka wana awa nezera ravari ukawasiya uchienda tasaona uya atombobatwa, da kuti pasina kutongoitwa zvaitika, da mwana uya aenda chibva ipapo chienda undogare pane vamwe rimwe saidi, wombosiya apo kusvikira wana wati kurei. Zvakaitika saizvozvo shuwa tikatama panzvimbo apa tikaenda kugara paimwe nzvimbo, asi nzvimbo yanga isina munhu anga aripo. Then 86 pakaitika dambudziko rokuti imwe nzvimbo yanga iri under ada yakapisirwa dzimba ikoko, vanhu vakamuvha kubva kunzvimbo iyoyo vachimhanyira kune mamwe masabhuku. Vanhu ava ndivo umwe wacho akasvika akakumbira kuna baba munini anga aisara pavana, akabva apuwa mvumo nababa munini kuti chimbogara apa. Chinhu ichi ndakachinzwa nokuti mai akazoita ndokubvunza ikoko futi kuti baba munini munhu akugara panzvimbo yangu ndianizve. Iye anoti baba munini achitaura mai anoti ndini ndamupa nzvimbo yekuti agare kwenguva shoma shoma nekuti ukanzi ndakapisirwa, saka ndinoda kugara wabhitira ndichimirira kuti kuchaita sei pandakabva. Saka munhu yakagara poshuwa akabva atanga kuisa mabhanana. Makore anenge 5 abvapo bhasi abva atengesera Makaya. Makaya atengeserwa munin'ina ndinandi kuchikoro, munin'ina abva ona kuti munda waenda pamba paenda, obva atorasa Makaya abva masabhuku. Sabhuku ona imone mpata aigara padini patorwa munhu yatimuzivo, wana sabhuku wanga waripo wakauya shuwa wakaenzanisa nyaya iyoyo, but chaakataurirwa akanzi iwe tarisa hauchakwanisi pakutora apa nekuti pawaka Boy Sky 92 Boy Sky ingabva yanzi hachakwanisi kutora shuwa nesiwo mari yatakisina atangodzimira. Ini bva ndabva kuchikoro, munini abva andiudza mukoma ndio zvaitika nzvimbo yaenda. Ndakaenda shuwa kuna Miss Makaya kati hama pano kwari kupepota kuti wakatenga panapa nzvimbo yababa wangu. Ndikamuratidza mimango, ndikatasa mumango uri apo ndibaba wangu akasima, ndipaigara apa achiita zvangu neun'anga. Uri kuona mumango, ndikamuratidza mumango yanga iripo, asi iye akaramba akati iniri varume zvese vakomana zvese vamuita vataitiri wakomana zvese vamuita zvanini nazvo ini ndakatenga. Tata no, it's alright wakuti wakatenga, but inoda kuti ugara wakaziva mumwoyo mako kuti chinhu ichi ndechei, inzvimbo yedu yakuti wakatenga. Ende bva ipapo 92 handina kuti adzoka paari, but iye nekungwara kwake akabva atora nzvimbo iya aibva aisa masabhuku muhapwa. Sabhuku nditaisire nzvimbo yangu, chese chaunoda ndasima migamu, kana yakukura, kana paine munhu anoda kutema unopiwa mari yachibva wacho, kana paine munhu anoda tii anoda huni musango iroro iwe piwa mari.
pinza ateme munhu. Zvese zvakaitika tingonzwa, but hatina simba nekuti takatanga kuzeza manje. Chinhu chasiya masabhuku. Sabhuku munhu mukuru saka todii. Takanyarara shuwa kusvika gore rapera July. Ndipo takazowana chiwindi chekuti aya kana chiuraya ngazviuraye. Ichi chinhu ndechedu ichi. Tine wana wakura, tine wana wakuda kuti watoroora, wakuda nzvimbo iyi. Saka isusu wacho hatisina, tinoita tiri watatsi takabva kumwe nzvimbo. But isusu tine vabereki vakaberekerwa, handisina pekuti ndine nhaka yandakasiyirwa nomubereki. Ndipo ndakaenda kuna sabhuku wangu. Sabhuku, ndati ndiuyo ndida kuda nzvimbo yangu. Anobvunza kuti nzvimbo yakuda ndei? Ndikati yakatiwanisa makaya. Ndikati iye samakaya iti, hausungisi samakaya iwe. Sunga munhu akatengesa. Ndikati no, ini ndizwa munhu atipa nzvimbo yangu. Ndienda kuti ndibvise iye. Imimi ndimi munoziva munhu akatengesa. Ndikati hamuna ndikutsvagire munhu akatengesa. Aibva afonera. Because munhu akatengesa akatoshaya. Afonera mwana wacho. Mwana wacho bauya mudare masabhuku. Amubvunza. Mwana anoti inini shuwa takabva kutapisirwa imwi banana wakaderera. Baba bati inini chatombokwira nekoko kwanitserera ngarira baba wangu. Saka inini patakapesana ipapo handazoma ndataura nezvababa. Saka shuwa nyaya iyi handinei nayo. Zvepano kuti zvakazodira but nyaya ndakanzwa kuti baba akatengesa. Ndino zvakaringana. Sabhuku maizwa nyaya zvikana sabhuku right nini makaya vanhu vangu vari pakati dedzeka makaya chitaure naye tikati ndachatora makaya iwe chinda chidzika kupi kwaishe Chikomba noenzaniso nyaya zvakanaka ndakatorana nemuning'ina tikadzika kwaishe Chikomba ndikasvika kwaishe Chikomba ndikaona munyori wake ndikaripota nyaya yangu dambudziko randinaro mambo ndere system iri maChikomba maishe wangu munhu wandakaripotera ndichiri ndiye sekretari wamambo kwaishe ndiyezve wandakaona ari kuita futi mubatsiri wacho kwaishe ndiyezve akandinyorera ndinoona ndine pepa redhiriti yacho yakabuda panapo ndiyezve akandipazve mazita andisina kunzwisisa kuti dare ndaona pamberi pangu inini randakuona mamazita aya ndeapi uyo munhu anonzi Maria Makayori handimuzive inini haana kuti andotonga aita asesa wangu sabhuku dondo anonzi ndisekretari zviri pari zvino iye papa apa ndianga ari asesa toti ndiye chief assessor because pandaibvunza ndibvunzo ndaibvunzwa nasadondo naishe saka zvakandinetsa kuti saka munhu anobva uko ari sekretari ouya kuno kubva aita futi assessor opedza obvatiza kuasesa kuya kwabva anyora bhati ndakleti kuno apa bvandisira umwe munhu futi asiri pandisina kuona itonga mhosva yangu handina kudambudzika nazvo ndakanoti no zvakaringa nazvo but dambudziko rangu zhinji ndekuti nyaya yangu paChikomba ina kutongwa zvakanaka haina kutongwa zvakanaka nzvimbo yangu yakatengeswa kana nditaura nemumwe mutauro yakatengeswa madhiri akawandisa alright uyu Makaya ndeno ari iyo Makaya lendo wakabva nani lendi ndakatenga kuna baba Nyamupa ane zita rechiti panonzi Torongosekai. Torongosekai ndeno handitombozivi kuti vanogama here handitombozivi havana kugama hautombozivi iye uchari vakashayika regai ndiiti damudambu chimiro chiripo inini Charles Makaya inini ndiri kushanda paSagambe Primary Teacher gore ra1992 ndakaapproachwa naiye Sanyamupa achiti izvo une musha waari kutengesa inini ndochofarira ndochoenda pamusha pake anga ari kuti ada kutama kubva panzvimbo aigara ipapa obva andiratidza musha ndobva ndaufarira ndakaa zvakanaka tichotaurirana kwaudini kwakutenga musha panga paine banana miti yemukotopeya mimango michero yakawanda munhu airima inanasi neumbando yandakazotenga futi chihati changa chi tapedzerana kudaro wakatitenderera neni kuenda kwavakidzani waari kuti iyo baba munini wacho anonzi Chinda because vanonzi ari kutaura zvimwe zvacho unyepa asi zvimwe zvacho ichokwadi Chinda ndiye wandakaenda koratidzwa naNyamupa
kuti muvakidzani uyu ndo wamuchazogara naye. Ndobva ndaenda zvipana matura panotaridzwa. Chinda yeye ndio akazotoripe mwana wakazondishandira for 3 years. Ndatenga mushengo. Ndabva kuratidzwa vawakidzani ndakaenda kuna Sabhuku. Ndakatorana naNyampa kuenda kuna Sabhuku. Taenda kuna Sabhuku, uchotsanangurira Sabhuku ndaudini ndakusimuka ine. Ndataurana nemurume uyu kuti adini atenge mushango. Sabhuku akati zvakanaka kuti mawirirana it's alright. Tsanangudzi yanga yainayo ndeyekuti musha uyu wakanga uri wavo kubva kare nekare iwo naNyampa. Sabhuku akati zvakanaka wapedza zvangu pano nokuti akabvisa mutete wekwaSabhuku. The next thing ndofana kuenda kupi? Kwaishe. Ndakatakurana naSabhuku wangu kuenda kwaishe. Ndasvika kwaishe, Sabhuku akasvika achipira kuna Ishe. Vatapiwa zvese zvinofanira kuitwa kuti unofanira kudai mitemo zvese ndabvisa mbudzi inodiwa kwaIshe. Ndapedza kudaro ndakadzoka pamusha. Ndadzoka pamusha zvese tapedza tanyorerana tasainirana. Ndakachitanga kupashanda pamusha paya. Igoro ripi? Kuzotanga kuisa 1992. 33 years ndikasvika muna August inenge ya 34 years ndiripo. Saka ndadaro ndakatanga kuaka umba yangu 3 room house iripo itoripo izvezvi ndochotanga kusime tea because main purpose yangu yandakanga ndatengera nzvimbo iyoyi yanga iri kuti ndisime tea. Uyu anga ari panga ari kuti inzvimbo isina dambo. Saka inini ndaakudini ndaakusimuka nokuti Correct. Iye nyakutengesera ane here sedza mukadzi wake kana mwana wake? mwana wake uri kombenyi Uripi? haana kuuya. Because andisi munhu wamuri kuklema mese kuti ndienda kutengesera munhu asisa pasi kuanza kuti ndiri because akafa. Ende normally kana munhu akafa nyaya dzake unofanana. Akamona nyaya zvikaemudzi kuti wafa wanaka kana nyange anga akarepa aine nyaya yakurepa kwamejadzi yatopera kuti anyarara yatopera. Saka inini kuona patoita mubvunzo pangu ndepekuti kubva 1992 which means that's 33 years kubva izvozvo kuimi kubva 1992 kusvika nhasi mamboriti changamire wangu sezvandakuudzai pakutanga kuti murume uyu atenga nzvimbo yangu akaitora aibva aisa muhapama aSabhuku. Saka taitya manje nemwoyo newana tiri wana vadiki. izwa kutya haisiti ignorance haisiti inini ka ndiri kuti inini kana ukatya Sabhuku kumapurisa pakusina because you suppose because it's a criminal act zvamakatoita zvokutotengesera naland it was a criminal act. Saka iwe kusvika mapurisa kuti uyu atengesera uyu land yangu Pa 33 years ipapo murume uyu akatombopinda naSabhuku. 33 years ndakuudzai kuti ndo pakatanga Sabhuku kuti awaka bhasikari haachakwanisi kutorera. Pa 33 years dzakutaura ndipakapinda naSabhuku. Pa 33 years ndakasvika kumba kwake ndikamutaurira as a warning chamwari kugara pana pauno kuti wakatenga pana gara hako izwa nyaya yangu iri pekuti iwe in the first place you are not the owner wenzvimbo iyo, you are just a beneficiary wenzvimbo iyo. Tikuti isusu owner wenzvimbo paanga aripo handiti akafanira makore baba akafa 1974. Saka akazopa uyu 1992 ndiya 18 years down the line baba ana kupa uyu futi akapa munhu anonzi akazotengesa akapa Nyampa nekuti awanga iye akauya achikumbira kuti ndabira Nyampa uripi because honzeri yenyaya dzese ndiNyampa
Nyamupa ndiye akashaya. Bali maka aona umanga. Aitikisa vanga kaisa kuti sapo. Yai koma mambo wangu. Niwadala. Nyaya udiki. Isikalo chama. Ule makuru nini 54 years. Ati bali pa mnanga sapo. Utolo mkuru wa ndizi. Mwinga ukwani. Utolo mkuru wa ndizi. Saka onga vitu mana mkuru. Ini nasa ndazimina njite mana mkuru. Kana zini Ini kana ini para pato domina mane ko dosi derela. Domina para ini derela. Derela mkuru ni Agora tuira pangwachaka ngatiite zvinhu zviri chii handiti kuti one akapa muridzi webendi yacho in question haasi. Two akapara mhosva yekutengesera lendi isiri yake haasi. Three sabhuku pakaitwa transaction iyi wamuti akaiswa mhako wakafa. Akamona nyandudo kuti wese wanhu who matter in this case awasi. Asi achiri kuona ndi headman chikomba ndiye wakandidana chimbo ichi. But uyu manje eishe uri convicted ndizvauta uyu auti eishe handimutemi iyi mende auti handimutemi because arozoti ndiye disappear is the only living witness. Atili kuisa president yemarecoveries yematransactions akaitwa namakuru vana votanga kudecide decision yakaitwa nemunhu kare vozoti mhari yese ichauya pana pachiti nini nditaiswa munhu wese parugara pane munhu aitombogara. Saka dare rineri rokoramba rakaita one mistake pamwe yekupedza munhu anenge akaita recovery yakaita successful ende munhu wese akufunga kuti I can always recover what my father sold. What your father sold or made a mistake in selling. Musashandi said that. I know that my cases are carried. Justice, you would it out on Gamu 1992. Munemu limit. Because Mambakanga. Was 1992 initoni mambo echitatu kubaikwa babusaka bapa kuti ndo pakaitwa nyaya ndiri mambo echitatu murikuitisa dare asi wana mambo iwo hamunobvira mambo enda kwawani ndori ndozorwa nyaya iyi asi tine masabhuku 3 akafa masabhuku 3 akafa madzimambo 3 akafa muridzi wenyaya yacho akafa mupari wemhosva iyo akafa. Saka anotipa chokwadi ndiyani Shumba moba jaji pane mandamu mabvunza washumba because isu kana ichitaura nyaya yemutasa kana tikutaura saka iwo kana uchitaura ndezvana sekuru avo isu tokwanisa kuabvisa futi kuti ndezvasekuru edu tisingaiti my point is all the guys ndikuedza kutaura kuti handiti pane pamwe pekuti tinozvitsvagira kana kutangira maproblems nekuenda kufukunyura zvinhu zvisinoendesa because anandokoanazvitaura inini ndanisitori mambo angari mashure mangu angasitori umwe anga atofa abisha saka you see it becomes very suspicious kuti intention yenyu chaichayo ndei because you can't tell me 33 years usina kuita recover something is not right somewhere because kana utoa 1992 how old 1992 so can you utomirira muridzi wechimwari papa kuti hauna ndoka
hauna lokasi yekumira but imi muda kushandisa mai to recover zvinhu zvakaendeswa ndibaba but come my problem is the same question that you ask mai and kuti mai you have been there for 33 years chinhu chaenda ichi asi mabakanyarara and vanhu vacho vanga vari mukati menyaya yacho wamunoziva imimi wese wabaifanira kusungisa nguva ipi iyoyo havasi toriko wese asi imimi mamulipo ende nanhasi mulipo manga muine mukana wekuti nguva iyo waripo vanhu muwasungise nguva yacho but hamuna kuzviita ende sei musina kuzviita muzaitina kutosungana muzaitina ukaiswa mubharo wemhosva munhu akatengesa lendi mubharo wemhosva chaichai munhu akatengesa lendi isiri yani ndiye mubharo wemhosva angamunaindira because uya kutika angamutirisa umwana angaripo pachiwanhu kasara pawana pamwe angaruzopinda bedroom mbuya angarupinde angarupinde anamazveika pachibhoi pedu munhu akanzisara pai munhu akanzisara pavana ndiye chii asi ane mamwe madecisions asikakwanisi kuita sei asikakwanisi kuita asina kufunza kuti chii like ino zvizvi kuti anotengesa land yababa wenyimi mai wenyu asikazvizivi mai obva akodza maoko obva anyara alright makataura kuna ani because ini ndakandikutora kuti nyaya yenyu kubva payakaitika kusvika izvi pane madzimambo matatu apa pasabhugwani akati chii imva matonyara abuya hatimiri kudazone mari ndiripote mhosva kuti vana vachazoti wane mari oripota mhosva awanawo zvamakuita makuti washukwa izvi right now because zvamuda kutaura kuti waiti zvakwaomera because wanga usipo wanga usina sei wanga usina chii because nguva yarebesa ende mukataisa mutemo chaiwo mutemo chaiwo uripo futi mgwena wokuti munhu akagara panzvimbo for makore akati hamuchamudziswa akamuzamuza kuti uriko mutemo unotaura kuti munhu kana agara panzvimbo iyi penguva yakareba zvakati hamuchakwanisi kumudzisa like izvo munotaura zvese izvi kuti ane 33 years ati ari pamutemo hamuchakwanisi because munotaurwa nemutemo uzi maifanira kunga makamubvisa nguva yacho iyoyo inotenderwa nemutemo isati yakwana ende mubvunzo munoenda kuti munoda kumubvisa izvozvi but makaona munhu achidhivheropa makaona munhu achisima migamu iyoyo yakutochekwa izvozvi makaona tii yakutohavheswa mukaona mimango yakutobara mukaona mpichisi yaisima yakutobara mukaona mabhanana akutobara ane mwana wachi7 muchiona achiwaka muchisiya akadaro then muzoti chibva uirava mukona musikana akasangana ari around 28 29 uva haasati atosvikirana nenguva yagara pamwe panzvimbo akagara uyu musikana akabata kamera uyu rapo makore agara mumwe panzvimbo uyu kubva iri nhumbu kusvika pari haisati akwana makore murume uyu zvinhu zvake zvese zvamasvika pavo zvekuti inini akatenga nzvimbo yangu inini awazini auti pandakaenda mawakidzani inini ndiri next panzvimbo ipapo pandana kusvika pandiri maida kusvika panzvimbo penyu sei 1972 mamune 4 years
Era kuya kusuma ichi. Uyanotenga 72 kwa changamiro wangu. Akatenga 92. Saka 72 na 92. 92 mami mapuri magazi. Kwenda tikanga ndine 20 years. Mupeza ole. Ndupeza ole. Ndiwe gorishwa ndapeza ole. Mama ne musha. Nasa tina wa musha. Saka da kuya ku neighbor ipi basi. Inaweza tu. Mai janga ipo. Mai janga ipo. Musa ndataura izwa baba. Kuti mimi guys, pangwasho musashandiswe nawabereki baba. Musa. Kana kuti musashandise vabereki to get what you want. Mai havanongopusa baba. Zvekuti aisaona kuti munhu ari kuwaka mudiga pangu. Mai apa. Wanga ari kuona. Wobva anyarara. Murugendo. Uyu utaura ndakabva apa ndikaenda kwasabhuku ndakabva ndikaenda kwashe ndikatobvisa nembudzi tikati zvese maneighbor aripo ndakaenda kusuma uzu ndiyo neighbor yako ndiyo neighbor yako they are there and you tell me kuti mai wenyu ndiye one out of all the people asina kufuna nyaya iri pano mambo wangu ndekuraziyoyo izvazvo iwo time inotaura wanga above 18 wanga wakura wakatadza sei kustopa kuti asawake ndakasvika asi ndakamunudza ndikati kwawaka pano ndepei ndikamuratidza mengo yakasingana wabanga nhasi iripo izwa shamani inini nhasi unogada kuya kutenga mushauri including nehoini ndinongokuchaja chinozi compensation for development ndinokuchaja hoo zvaikori chandinotora chete ihembe dzangu itsumbo yangu neheti nemagaba angu emvura kokusvika kumba kotora tuzvitutu twangu nechii kotorodhamu rori kokutoenda asi miti yese ndoukaunda kuti fruit trees panapa ingani umwe mufruit tree $10 magamu aripo mangani mugamu wani mari yakati ino hoo imari yakati iyo imba yemari yakati kitchen yemari yakati ini changu kuda musho wangu pangondipa musho wangu ini vatasakura hembe dzangu nebhudzi dzangu vandakuda madai saka iwo zvokuti utautazi ndakamuratidza kuti mumango mumango hazvina basa because if it mumango wanga uri part of the agreement pakatengeswa musha it means mumango wakabhadhara saka hauchatauri chiro pa mumango plus murume uyu uri kumbata as a second transaction yekuyanga asi nefirst buyer. Why did you allow the first buyer to stay itself? Wakatanga kutenga asi wakatanga kutenga makamusiri achigara kusvika atengesa akapiwa nekuti wanga wapisizwa kana utoti akapiwa wapedza kana akapiwa ati munhu akamupa asiri uvenyemei nyaya iri pekuti uyu munhu akatogara wekutanga kuti haana kutogara zviviri akatogara zviri pamutemo akatopiwa akagara zviri pamutemo saka apiwa zviri pamutemo ndosaka akazoita simba rekutengesa because papari pato andinakona because ndosanotika isu toda kuzvipinza mumatransactions akaitika tisati tapo we can't do that aona kuti tizvipinze isusu matransactions akaitwa nana sekuru nana sekuru hatiiti izvo isu tinoda ngatiite zvinhu zvakaitika panguva yedu toona kuti patakaenda rome nepapi patakagona ndepapi toitisa sei because right now there is no written agreement yekuti in the first place because murunditaura nyaya yekuti uyu akakapiwa chingogara hako temporary hakuna munhu anopiwa kuzowaka gara temporary wozowaka there is nothing like that kuafrican culture munhu unotomwisa muhozi mako kuti gara muhozi mangu wozoti wawaka kwako wozobuda woenda noti kuti azi waka pangu apa wozoenda kwake adi kungonowaka kwake kawani akazi wakapa is senseless. It doesn't make any sense kuti mtu atuzazi wakapa temporary wozo waka kwako uri kuti kwadi kuti kangu takini kuwaka kwadi kwake alright pakambo waka pa temporary zigara pa temporary angarubugarepi paaka waka pamakamuti pamuti pakazi temporary apo paakambogara imo macho temporary achiwaka temporary iyo angarubugarepi ayo mira parugara panayumbaba handingomba dzakawakwa imba hwani
ava vakaitsembarana ndii apa aka vakaitsembarana ndimanizvo daigarei ndozvatutaura kuti sei asina kuva achiva kumapureti achinda kowaka permanent structure kwake because kana akatonebve kugara kwamapureti achiva kwamapureti achiya kogara panapa kwekugara tembarana akaenda kuti kwamapureti saka akarenda matembarani mangani ngataure chokwadi izwai bambo some of these things zvinongoda common sense ndati John uyu uri kugara kwamapureti temporary asane kwani kwake handisi wobva atisaida kuti handisi unovaka kwangu ba handisi ndipo waka futi kutemporary kwauda kupita pake hana kudina kana newe zviri kutaura izvo does it make any sense kuita matemporary 2 instead yekuti one temporary yafananga yavakaiye musha wake asi munoenda kuvaka matemporary 2 muri kuti what are you saying chirimo chaidzecho kuti munhu yanga ari wekutengesa lenti because nekuti achibvapo akanga akundotengesa kuti kwamapureti kwacho mwana wacho ndiakazomurambidza akutengesa kuti lendi anga achigara newakadzi wake mwana wacho anoti akatetiswa munhu basa bvokuti baba wangu anga akutengesa kuti achinda kubuda mozambiki izwa shamari zvandikutaura munhu akagara kuchikanga achigara kuchikanga kana ndatange nekusakubva munhu kana achigara kusakubva ada kuenda kudanga mvura anotengesa imba yarugara kusakubva wobva atopa apo wobva aenda kugara kudanga mvura akudanga mvura akuda kubva kudanga mvura kuenda kuchikanga anotengesa imba yekuchikanga wobva aita top up wobva aita kugara kuchikanga kana ada kugara kuyovhu anotengesa imba yekuchikanga wobva aita top up wobva aita kugara kuyovhu saka iwo zvoutaura kuti akabva apa aibvaenda kwamapureti obva ndakuenda kumozambiki kumutaura wega iwo kuti akati ndakuenda kumozambiki ndosaka ndakutengesa chini anoona so it means kuti kwaakatangira nekwamapureti vaita stand ndobva aita top up vaatengesa kwamapureti ndobva vatenga kwenyu wakapiwa andi ndobva atengesa vaita mari andi aisa mari pai muhomwe aita mari muhomwe ndobva asununga kapenyu andi asununga penyu ndobva aende kwani aiwa zvafana nemastendi chamo ndikaona stendi yakachipa kuchikama isiti because kana ndine stendi imwe stendi kuyovhu zvinoreva kuti nditenge ine imwe stendi yakachipa kuchikama ndokubvunza ngatitaurane chama tikutaura ndive neni ndatude stendi kuchikama stendi yakachipa yakabuda kuyovhu hautengi here nekuti ndine stendi ndakatenga kuchikama uyu murume waratidza kutanga ine mari yake wakabva atenga stendi kwamapureti vaatenga kwenyu kubva apiwa makamupa tatishamari kuti nyaya yeownership we cannot delve into issue yeownership because vanhu wese vanofanira kuva kutipa information about ownership nechii hapana bahwa imi muri tu hamukwanisi kutipa information iyoyo no it's not about the witness it's about munhu akaita ichi hachidi witness vai muridhio chinhu ndiye anozokutaura kuti daidzai nhingi ndiyangani daidzai nhingi ndiyangani noti kuti mudaidzwi ndiye ada kutitaurira zvakaitika ndikatiwo uya usaina mashama witness yekuti daita dhiri rangu uya usaina apo kuti ndapiwa 200,000 zvakuti watoshamira mukonzero yekuita kuti 200,000 yainowo mafamili yakaita wawitnesa kuti waona ndikuerengewa chii 200 zvatoperei papapo kuti 200 ngeyenyi ngezvangu inini asi ndangoti kuda kuti uyore chete kuti makuitira mangwana kuti wana wazoziva kuti ndakupa chii 200 asi kuti ngeyenyi ngezvangu inini handine hazvinyenewe saka iwe haungauima ndakutaura kuti nenyaya yekuti ndakawinesa upiwa $200 saka dhiri racho ndoriziva muridhio yedhiri ndega witness nderechii saka ini I think nyaya irapa tinapedza kuva baba iyi nyaya irapa iyi time chaicha inobvumirwa kutema inomakatoutika kuzobva akagara yakalapsa
yakafora and munhu ane nguva yakarebesa ari pazvinhu aita madevelopments akadii akawanda ari pazvinhu imimiwo proof chaichai kuratidza kuti pano papari penyu hamuna waridzi wakaita madhiri acho ekutengeserana nechinechi zvese hawapo wakafa saka kwatinowana information chaichaiyo inotibvusa yekuratidza kuti zivo ndepako relationship hapasi pako ndipo baba wako information iyo hatidi ndakataura mambo kuti ndinawo vanhu vakagara nababa vangu waiwe vanokwanisa kupadare rino kuti shuwo munhu ndiye mudzezvo izwa ndiri kuti baba wako anokwanisa kunga anga ari yemuridzi wechii asi paakaita transaction yake haana kuinvolva vanhu vaizviziva kuti steni ndeyake imimi kuti mubve apa muchienda mati munoona mbuya zvizotaura tikuedza kutaura kuti mbuya uyu handiti munhu akatengawo leni saka munhu unenyaya chaichai munhu akamutengesera chii ndiyo toda tikumisa pana panhasi kuti iwewe wakatengesa leni isiri yani asi munhu wacho iyeye akasiya ndoita pana kuti mbuya makararama nemunhu iyeye aripo iwe muripo akaita mhosva iyi muripo asi hamuna chamakadii hamuna chamakaita mozoti 33 years down the line mozotaura kuti aiwa munhu uya nhingi wakafa uya wakafanira chakati ngatimutsiridze mune muda kumutsiridza nani wanyaya because in this case the only witness munyaya iyoyi ati munhu akatoziva ndezve kuti paparivekurira basi ndini andi but now hatichakubhilieve ina because you are now conflicted andi because yes you are now an interested party saka andikafuna nyaya iri apa ndekuti makayamwira chinhu chimukachisiya chikakura wana kana kuuya musanyengezwe newana wana ngavasakutaura kuti hatiri wadiki takura muri vamwe kozva mambori wadiki vanga vari kugareki vamagari vaviri esaizvo makatiza chii pamakaenda kugara papari pano ndati pamakaenda kugara papari pano nanhasi ndi pamwe wana wapamwina waruti aiwa musataura wachauya chitidzinga unoda kuti createra koti ine institution yekuti ticheka ripo effect yekuti vanhu kudzingana nenyaya right handeyaomana endai mugare panzvimbo pagarira makaita munopake pano hande ndo chichemo chekuti murume watingushandisa kwenzakareba imi zvamamda kana ndechiendekoti asi endai mugare magarira makaita munhu mumwe navo panzvimbo pani zvekuti mutitaure izvi vanhu chaichaiwaridze nyaya hawasipo saka mutitaurira chokwadi pakati penyu hapana saka munhu umwe navo ngaende kugara pakadini handi thank you next